vanzitamba emaclarks vakutotamba maclarks izvozvo tingazvikunda sei? chikoro ngachiwanda. Alright. Chikoro vazhinji vacho chikoro ndopasina. Okay. Chikoro ndopasina kana. Kokuside rema-sound system uko muri kuriona sei muZimbabwe izvezvi? Do you know that inini pandairidza time yangu inine Silverstone? Silverstone was the only sound system in Zimbabwe. Okay. Why do you say that? Vamwe vese vairenta equipment. Alright. Silverstone was the only sound system. Ine amplifier, ine ma-speakers, ine ma-turntables. Wazvinzwisisa, ne-microphone yedu. Tichizvikonekta tega. Vese ana Jabi anambobviraita sound, akatsara. Never had the sound system. Pana chakatenga anga nechimixer chete. Alright. Waiziya. Most of those vamwe renta kuna Black Giant. Yeah. Vamwe iye akatsara sound system yaningi yaJerry Mveti. Sound system yaishandiswa nedandaro rockers futi. Yashandiswa nerutendo rockers nemotsi uruka. That same sound system. But payakatorwa na Jabi ava vakabva vaparara. Do you understand? So wakati sound system yato different story. You have to be domain sound yako, equipment yako, ma-MC yako, ma-selector yako, zvese zvenyu. Okay. Those sound system. Saka apa basically saying kuti tofunga muZimbabwe hamuna sound. Mune ma-DJ. Mune ma-DJ anongogona ngobaya computer. Hapana sound bani baba. Alright. Ma-DJ aya. Okay. Vamwe vachitoridza makaseti mutaundi umu. Makaseti eSilverstone madhanzi avo. Vamwe vakatobva kuno vakaenda kuSouth Africa nemakaseti edu. Vakatozikana vachinyebera vanhu kuti vairidzira Silverstone. Okay. Wakagara hakuna munhu anoenda kunze achitaura kuti airidzira stereo one. Ende vazhinji vacho vanoti airidzira stereo one anenge achinyeba futi. Panguva yenyu imimi yeSilverstone maimboridzawo here neamwe kana masound ekunze kwenyika kana chii? Makambowanawo mukana iwowo? Yeah, pakaitwa one show pakauya Saxon. Okay. Saxon, yeah, yakauya kuno yakainzwa, I think yakainzwa na Cedric Steele Black Giant. Okay. Pakaitwa clash stereo one in Silverstone. All right. And it was being hosted by Saxon. Saxon yekuluisham in UK. All right. Yeah, ina Trevor ranking is on na Muscle and na Papa Levi, you know. Yeah. Daddy Sandy. Vanhu vandotoziya noti zveya zvekudaro ka. Zvekudaro chaizvo. Waiziya. Aiwa, nice. Aiwa, Elder. Ndofunga tava nenguva yakanaka tichitaura nemi. Wongo hatingapedze zvese zvakaitika zvinotoda nguva yakareba, but ungoti nguva yedu ndoiri limited. But my last words amungangoda kutaura towards the Zimbabwean music ndekuti chii? Kune vaimbi netype of music yacho iri kuproducwa mungada kuti chii? Ma-DJ eparedhiyo ngavasangohakira zvinhu zvenhingi zvemacontroversy. Unoda ngoridza munhu one kana unoda ngoridza studio one. Handiti. Pane mamwe ma-DJs atinoziva umu anongoridza wingi D chete. But tinoziva kuti wingi D anenge asina chaabudisa gore rese. Ona. I've never met Winky D. I don't know him, he doesn't know me. But zvinotozikanwa. Mbopa ngavapuwa apana ma-upcoming time ekunzwika. Saka pachizobuda kunzi patsarwa rhythm, patsarwa ma-lyrics. Because apana vari kuteerwa nema-big artists yaya. Saka big artist akazoridzwa paredhiyo pano panenge achigara kana kuchegutu. Song yake yaenda. You understand? And controversy sales. My newspaper vangohakirawo futi nyaya dzema-controversy. Sometimes let's just talk about the good things that are happening in the music. Okay. Yes, let's talk about that.
not I know kuti bad news travels fast, and everybody would have my loves and my likes. But in our community, reggae music, dancehall, yaka penetrate kwa ne maboss, manyanya maboss, munanenga idangonzi boss ningi pa rhythm, nema DJ aje pa radio, wakaregeza umpombi chana, rhythm yakwa iridzwi. I don't blame him. I don't blame him munhu anopiwa mari pa radio. Wazvinzwisisa? Yes. Because pa radio pachoka mari yarupiwa zvitombokwada kada yebhasi. Saka anodawo kurarama. You know, sometimes munhu anopiwa is a token of appreciation. And there are things shamwari wakaridza rhythm yangu. But there are those DJs vanenge vachikutaura kuti kana usinandipa mari yakati handisi kuridza. Wazvinzwisisa? Yeah. And tine blogging. Yes. Vanhu vari kufunga kuti munhu akataura nezvanhingi ari kufevhera nhingi. A blogger is somebody who write or say whatever they think. Haungamumutaurira zvokutaura ka. Because the platform is his. Wazvinzwisisa? Yeah. Ini andikambotaurira radio DJ kuti ita so. Kana kuti news reporter nyora izvi. Yeah. Unless they come to me. And even if they come to me, tapedza interview yacho anogona kunobudisa zvimwe zvinhu nofanira toti kuizvabva nekupi futi. Waiziya? That's why uchiona maartists sometimes vachipedza varovana kumastudios. Dza, rhythm yakaridzwa but song yangu haina kuridzwa. Afantana haana kutirivisa song. Aiwa, it's the DJ, not the studio. DJ anoridza vanhu vaari kuda parhythm. Haungandiforce kuridza vanhu 50 kapa rhythm. Show yese yapera pa one rhythm. Azvite. Ndoridza ari kurira wacho ka wandoda. Anditi. Saka most of vapana veZimdancehall, they don't understand that. Kudhanzi chaiko isusu. Bari chitanga kusvika riperi. Ndira pandakatanga kuridza music 1989 kusvika nhasi asandamboridza one song yaBob Marley mudhanzi. Sese Bob Marley aridzwe mudhanzi. Bob Marley aridzwa mumba. Dhanzi taitozwa ana Al Campo, ana Ningi, ana Linval Thompson, ana Ja Thomas, ana Ranking Toyani, ana Yellowman, ana Barrington Levy. Bob Marley anamborira mudhanzi zvekudaro. Kana akarira mhenu, not muZimbabwe. All right. Anontaura kuti akanzwa Bob Marley achirira muZimbabwe. Zvakuridzwa nemacommercial ava vari kuuya ava vakuita chisaradha vapana vari kuuya ava veparedhiyo akaridza Bob Marley so one love oridza chichichichi. Those are commercial selectors, they know nothing. Vachitaura patwa yekunyeba pamamicrophone akamiswa nemujamaikeni tomukangano wokuti ari kutaura kuti chii. Vachinzwisisa? Hatidi patwa yekunyeba paredhiyo. Zipanataura chirungu. I think ndo yekupedzisira yangu panyaya yepatwa iyi kudhara kwenyu ndakanzwa umwe achiti ini ndaito sideline wa because ndaitotaura neshona ndaichanda neshona saka vaitongombonza vakukanganisa dhanzi mbomira apa zvaiitika here? Kudhara kwedu maartist akawanda like tongoti atikangoti maartist madjs vaitosta ana Alan Ranks, ana Tendega Muri, Culture T, nana Dads, nana Yellow Fibes. Most of the songs, those were not their original songs. I gonna kutera album ya Chaka Dimazi, otera kana kuti Admiral Bailey, okopa ma lyrics yao, or aimba mdance. Okay. That's why kwangu sina ma recordings, because nothing was original. Okay. Culture T. Ndakawana mukana wokurecorda netransit. That's when he became original. Okay. So when it comes to foundation, he's the foundation. Wokuimba shona muZimbabwe muno paregi. Okay. You understand? Yes. And zvaskaitike muno muchedera. KuJamaica kwacho Yellowman akaenda kumwe anotoimba masongs ani aningi aja Thomas. Anemba kana Papa Toyan akaenda ku UK, but if Papa Toyan was here aimba bote rabbit
You know what I mean? Because vari pasame reading. Saka anongotora malines auyo imba vanhu onakidzwa. Okay. Vapana vamazuva wakamisira reading yasiriyo yakarekodha iye kustudio toti arekodha kuchillsport hapana chinobuda. Danyebai. Aiwa. Pane chinobuda here jamani? Hapana. Kudhara unesirwa rhythm isiriyo yawakaridza. Waiziya? Ndio reggae music. Iyo vakomana vanonzi vanoimba vedawa kana vahombe vacho vesungura vekwasa-kwasa. Kungomuchinjira beat chete zvakuimba atosvikangana. Saka they are not singers. When you talk about singers, you have to talk about Barrington River and Kokoti. Okay. Those are singers here. All right. These young people are kuimba muZimbabwe muno. Misire kana ndoripinda asina kumbopinda paridhimi ipapo. Oti chiimba song yako 1 paridhimi. Azvikwanisa. Anenge atori nemaridhims ake. No, handisida kuisa ikasitiki kako mukompyuta mangu. Kompyuta yangu ikapinda virus. Havazvi understand. Plus your rhythm yako haizikanwi nevanhu. Vanhu vari apa, vari pahigh tempo. Handingambovadzorera kumashure nezvimusic zvako zvisati zvamborira paredhiyo. Ndatokupa opportunity kutoimba paridhim yagaspi wari ari kurira. Kana kuti yajasignal yakuimba. Ingoimba kazvipere. Wakutoenda DJ kako nekalaptop kako wakuvhura-vhura. Kombotadza kubaka. Shite. Aiwa. Blessings Zelda. Tavere nguva yakanaka tichitaura nemi. Inamo, ndairidza pastori ndati inamo nevapana vaiva vanenge vane hasha. Anouya pagedhi haundizivi here. Tini ninguyo. Ko kana uriwe patara aka pagedhi. Patara pagedhi tozoona kuti unozikanwa. Uri paposta, uripo paposta. Anenge ane hasha, that's why ndakutaura hazvidi kudzidza izvi. All right. But kana wapinda music macho chitanga kudzidza manje kana wakurira. Yeah. Even usati wakurira start to learn kuti music ikufamba so. Vamwe vazhinji vanenge vachiti ndiposte paYouTube. Aiwa YouTube isiri yekurira sha. Kana song yako isikaridzwe mumakombi umu chichichi kwavha. Uchiendesa radio station even yakarekedza kuridza at least waisa that effort. All right. Aiwa, thanks Elder. Yes, I. Rastafari.